Hai, ndingoti chakanda chakanyanya ndibata ndechekuti murume wangu akanga asingachauyi kumusha. Kana sakuti yacho yakanga yakangoita kuti asingachabudi. Tinotaura kuti anokuda utano haakudi hapasina chokwadi. Asi ndokuona kwangu ndaingoti hapasina chichi. Okay. Zita chairo mati ndianji? Rangu ni patience mbili. Muna makore mangana? 33. Okay, saka mushure mekunge murume wenyu azvibata kuti muri kudanana neumwe munhu. Simon Karombe murume womunhu ka? Akazvitambira sei? Akangoti here toripisa zvedu tosiyana nazvo toramba tichidanana kana kuti chii chakaitika? Hapana zvakazongotaurika zvakawanda nekuti patakangozozwa akamba kuti nokuti vakabvunza kuti ichokwadi here zvakaitika sei sei nokuti vakatanga kuti iwo rugwarirwo mhosva taura nobva vataura kuti ndakanyengerwa mukadzi chichi naningi naningi. Ini baba ichokwadi here? Ichokwadi. Kuimama ichokwadi here? Ichokwadi. Ndongoti isusu zvinhu zvine zvaitika kudai mune masvipisa chiri munharaunda chichi. Saka iwo unoda ndomba ndoda kuripi kuti ndidi ndichenure. Saka kuripirwa chini pakataura. Imi hamuno here muripo wamakanzi mubvise nedare? Kureva kuti pamari pamombe dzese dzakabviswa idzi dzakaendeswa kumurume wenyu dzese vantu dare nezvazvakatora? Vedare vakati nekuti ishi yakati mombe idzi kuti dzitini panenge paine kwashe mberi mombe asi negwai nemunyu zvapamabwe. Manga mane nguva yakadii amai muchifambidzana nemurume? Ndinokuti ndanga zvaita mwedzi 1 here pasina kana nguva yakati rebei. Sezvo imi muri mudzimai womunhu, murume uyu ari murume womunhu, mainowonerana kupi kwamaisasana kupanana? Pane paaiuya kudhuze nekumba kwedu. Padhuze nekumba kwedu parodhiso. Musango nduma maiitira bonde munhu. Tingati makaita bonde kanokwana kuita kangana amai? Maipiwe chii amai nemurume? Takatanga ipapo hapana ake chaakandipa. Hapana chakakupai? Saka pane paakazopandaimboti nekuti patakatanga pachipapo semunhu akanga aine zara stereki yemurume handina kuda kuti ndipe chakati kana kuita sei, but ini ndega ndanga ndangozoti izvo hazvichaiti izvo. Saka mukuti misikakukonzerai kuita inzara yekuda murume? Mama ane nguva yakadii murume asingauye kumusha mai zvekuti mama asvika panzara yakadaro? Nekuti ine ndakapedzisira sangana nemurume wangu kuno kumusi wa4 June tichibva kunoko 4 June kusvikira pandakazoita zvana November. Dzanga dziri 5 months 4 months musati mawana murume. Zvinonzi vakamboonana vashayani vakambodanana varambani. Kureva kuti makatosiyana here nemurume uyu kana kuti pamuchaonana mukanyengetedzana munogona kudzokera? Hatidzokera. Ingava mari yamakapiwa ini ndabva muchiti murume wenyu akanga asiri kukuriritira imari yamakazopiwa mushure mekunge manga maita bonde nemurume? Ingasvike 100,000 ingasvike 50,000. Haona zvakana rekutaura. Ndaperevwa.
zvakazobatwa sei? Kubatwa zvakaita handinganyatsokuziva nokuti murume wangu hamene munhu akavataurirawo kuti zviri kufamba sei, nokuti kuti ndizive kuti zvakafamba sei. Pamwe iye murume ane aakaudzawo, uyu woudzawo uyu woudzawo zvotodini zvofamba. Pakufamba kwazvo munhu wozofonera kuoko wotaura kuti zvakadai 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 zvakadai. Saka kuti ndiye nechikwadi kuti zvakafamba sei handizivi. Mune vana vangani nababa uyezve makaroorana gore? Ndechekutanga here muchidiridzira kumurume wenyu kana kuti makambosvika kumashure? Pane nyaya yakambotaurika yekuti paifungidzirwa kunzi mumwe mutyairi wekombe wamainzi maifambidzana naye. Zvakamboitika panguva iyoyo wachiveyo. Saka makanga muchiti muchifambidzana nemutyairi wekombe, muchifambidzana futi nauyo. Saka makasangana navo vese here varume ava kana kuti? Ndakasangana navo vese. kawanwani. Mainge makadzivirira here amai pamaisangana? Aiwa tatisiyi. Kuva zvino hamutyiwo zvirwere zviri kumazuva ano izvi? Aiwa kutya tinatyo zvipo, asi kunguva yacho iyoyo inenge ichingori nzara yebonde. Asi murume wenyu hanyatsogutsa panyaya dzepabonde? Panhingi pacho pane zvaitonetsawo, nokuti waiti ukada kana wabate kudai so zvaingoramba. Saka indakangoti munhu wacho apa kuuya hauyi kudini, zvakangodaro zvakangoneta wanobva ndangoti arekei nimbodini. Ndimo nokuti iye murume aipa purobhemu yenini achiti mhosva iri kwauri. Saka ndakandoda kumbonoti chokwadi here kuti zvinogona kuramba kune umwe zvinoramba here. Muri kuedza kutaura imi mamai kuti baba vangu rine dambudziko repabonde? Zvakangoitika iro pasi iye zvine zvakanaka nadambudziko, asi kumashure kuranga richitoripo. Zvoreva here kuti pamaida kuedza kusangana navo zvairamba kuti musangane? Zvairamba. Pakaripiswa mumwe chete kudhiraivha wekombe akaitwa sei? Zvodhiraivha wekombe iyoyo kuti ndinotoziva zvangu ivo sekutaura kwavo. Vakangoti ndamuona ndikatarire foni kutaura kwavo, nokuti ndandisipo vakanoonana nemunhu wacho iyoyo. Zvavakataura nandidini ndizvizive. Pamombe yekutanga takabviswa 1 minutes, yechi2 makabviswa mbudzi dziri 5 minutes vamamombe. Mombe yechi3 yaibviswa $200. Iyi 100 inobva ndokusvera 100 yakadai. Kutaurika ndeyechokwadi. Ini ndonzi finals mutauro. Nyaya iri kutaurika ndeyechokwadi yekuti ndakatorerwa mudzimai nemunhu anonzi Simon Karombe. Akatora mudzimai wangu akapfimbana, vakadanana, akasangana naye, akarara naye. After zvadaro ndikazozviziya, ndakangoitawo zvandakangoita kuti ndizviziye, chokwadi chikabuda pachena. Nyaya ikazosumuka ipapo ikaenda kwasabhuku. Yaenda kwasabhuku, nasabhuku akatonga nyaya iyoyo, tikawirirana pakubhadharana mombe 3. After tawirirana pakubhadhara mombe 3, ndobva takuzobva ipapo tikabva taenda kwaishe kwawaini. Ndobva waini ndiye akazondopasisa nyaya iyoyo mushure mekunge wafonera ishe vekumusorowo, vakanzi go ahead ngavaripe havo kana vadi kana vatenderana mombe ngani, vatenderana mombe 3. Saka panofanira kunge pangori neyangu mombe 1 nesauti negwai. Saka ndo nhau yakaitika izvozvo. Tapedza izvozvo tikaenda, ndobva yakutongwa nyaya zvakanaka naishe mushure mekunge wapuwa simba nevekumusoro. Hapana anga asingazvizivi. Saka mukomana anonzi Simon akazoripa mombe dzinoita 3
kureva kuti mombe 1 inotsika nembudzi 5 kureva kuti yamombe nemombe inoita 200 kureva kuti dzamombe 3 plus yaishe yakabva yatinhwa ipapo. Yaishe ikabva yanenge achidzoka vanozoya votora ndobva taakusumuka ndobva zvakupera zvakadaro. Kozoita yasayanhikiri yachimbare. Ichokwadi chiri kutaurwa kunzi chimbare akatora mudzimai wangu vakatodanana kusvika pakurara vese mukombi. Varara vese mukombi nepozisheni yacho vakabva vandiudza ndikabva ndangomudzawo seizvozvi chimbare haana kunge aramba. Ndikati manje iwe uri ukama handigoni kuti ndikuomesere, asi ndiwe wakakonfyuza mudzimai wangu kusvika azoita pane izvezvi. Manje kunyenga mudzimai womunhu imombe 5 iwe unoda kundipa chii? Kanzi very sorry mutauto, indokwanisa kukupa hangu mombe 2 ina handizvikwanisi. Ndokwanisa kukupa mombe 2. Mombe 2 dzacho unenge uchibhadhara sei? Kanzi ndokwanisa kungokupa 100. Saka sofa munhu anonzi chimbare akabhadhara 100. Ndo chinhu chaakangobhadhara, haana chimwe zvaanenge atadi abhadhara. Ina anozombomufonerawo ndobva zvakupera zvakadaro. Ndo chokwadi chandokwanisa kutaura. Pari zvino muri kugara nemukadzi wenyu here uye muri kuwirirana here? Nemukadzi tiri kutogara tese, tiri kutowirirana nemukadzi. Asi makamuregerera here mudzimai wenyu kana kuti mune zvimwe zvamuri kuronga kuda kumuendesa kumba kwavo kana kuti? Mudzimai wangu ini ndakarwadziwa, asi ndakasvika pakutarisa masaidhi ese, ndakasvika pakumuregerera. Sei ndakamuregerera? Ndakatarisa vana ndakaona kuti ndine vana vadiki vaakachengeta, uyezve mudzimai uyu akandichengetera umwe mwana waakasvika aripo zvakanaka. Akapepa mai vangu akataura futi chokwadi, saka ndakasvika pandomuregerera semunhu akataura chokwadi. Kuti zvakaitika bati ndingati zvakaitika amoziva zvinongoita pane vambodu unongoparuka watozvipinza kana muchizarira imwe nguva uzozviona wamo mukati kuti shit. But nyaya yasika ndeyekuti mai ava vakandiapurocha vachikumbira kuti ndivabetsi neamwainayo vaida kutsvakuva vanga nemumbiri vaida kutengesa. Saka vangonditi mune munhu wamunoziva here? Ndikati regai ndikozokutsvakirai. Saka ipo ndakati kana ndichizoda kuzokupa feedback ndoita sei? Vakabva vandipa nhamba dzavo. Ini taurira namai vaya nyaya yakazobuda pachena kusvika murume wacho azoya kwandiri kusvika nyaya dzendikumatare. Asi ndandiita kuti muzive kuti nango murume wacho pataitaura tese aitaura kuti ashamwari mudzimai wangu weko anodanana nevanhu vakawanda. Akatotaura nemamwe mazita evanhu vandotozivawo. Ende pavanhu vaakataura vacho umwe wacho anozonzi vakazobhadharana but havana kuzoisana kumatare, vanenge vakazongotaurirana vaakunze pasina matare. Imi mungazive vangani sekutaurirana kwamaita nemurume wamai avo? Inini murume achinge atirota akati iwe uri nane mudzimai wangu. Kozoita imwe seanodhiroza machemba anobva kuHarare achiya kunozvichinesa kunozvi. Iye akati hanzi yanga iri shamwari yangu taidhiroza tese kumachenji, saka ndaimutumira zvinhu zvekuti ape mhuri yangu, asi akazopedzisira atopinda mudzimai wangu. Kozoita imwe aitaura taurisai baba vakarombe. Kuno umwe anodhiraivha kombi inobva Harare ichiya kumusha kunoku. Taurai zvei ndikukunzwai. Saka iye inini kwandiri akati ndichamuona kana ndapedzawo kudhira newe. Saka ini ndakazongonzwawo nemakuhwa kuti vakazotaurirana, akazomutorera foni, handizozivi hangu kuti vakabhadharisana chii. But akamuvinga futi nenyaya iyoyo yekuti aiti dhiraivha iyeye wekombi arodana nemudzimai wake. Then kozoita umwe waaingoti kunzi kwekwan'anga but haana kukwanisa kundiudza kuti ndiani munhu iye. Aingotaura chete surname asingatauri zita because airatidza sekuti haazivi zita racho. Asi iye handina kuzonzwa kuti akavingwa pa. Saka makaita vatatu vanhu vaidanana nemunhu mumwe chete sekutaura kwamuri kuita? Takaita vatatu. Then guhora kuzotaurawo. Mungoziva munyika muchinge maitika nyaya munotaurwa zvakawanda-wanda. Because vamwe vangu vakuzongoya vachita but ivo vakuripisa sei because mudzimai anga achidanana nhingi nevamwewo vakuru vakuti handizokwanisa hangu kutaura nemazita.